Changamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti uya kudaro undiudze kuti sei uri kundidzinga pamusha pangu. Yene mbowo dzako kuti pane mari ndataura zvindareta tsara kuna tinashi wakanga uri musi wa1 December. Musikana Webasa akati handichadibasa 2023. Musikana Webasa akati handichadibasa ndobva aenda. Baba vakanga vasipo namai vakanga vabuda. Ndobva musi wa2 murume wangu ndobva abuda namai zvekare. Ndobva vati tambontora mari yerendi kune imba yedu yanga iri kuchatipombo. Vaenda kudaro vakadzoka manheru. Kuuya kwavakaita vakauyana nasekuru vangu vaviri handadzidza mamhongo. Ndobva vasvikoti tauyana nasekuru, pane nyaya yatoda kutaura iri kundiremera pamwoyo pangu. Ikati pana chakaipa. Vanasekuru vakati titaura muzukuru nyaya yako iri kukunetsa. Zvikanzi vanasekuru dare ramunoona randauya kuzokutorera nderekuti mukadzi uyu handirespect, anoronga zvake ega. Zvikanzi iri nyaya yei? Zvikanzi handizvozvo chete. Ndopandakati vanasekuru nyaya iripo ndeyekuti musikana Webasa uya wamakambotonga nyaya yatinashi abata mameseji ake atinenga musikana Webasa anova murume wangu. Musikana uyu akaenda nezuru. Saka musikana aenda nezuru, iye ndopatinhasa achandii. Saka ipapo nguva iyoyo achitaurana nasekuru haana kumbova pamusana. Akabva angobudisa $3 yake zvikuru. Ndobva atoti vanasekuru gupuro remuzukuru wenyu inini handichatomuka. Zvichibva zvapera zvakadaro. Musi wa3 ndobva atotanga kutora hembe dzake achitobuda mumba achitonogara kumba kuchadhikomu namai vake. Kusvikira musi wa25 ndakabva ndauya kuno ndichiti regai ndinde ndoona kumba kwangu kuti kwakaita sei. Kuchadhikomu namai watinashi? Aigara namai vake kuchadhikomu. Mai watinashi? Mai watinashi. Musikana Webasa? Iye tinashi namai vake ndo vanhu vachigara vese. Musikana Webasa hamene kwari kutomuchengetera. Kwari kugara vakamutsvagira pokuti agara. Saka zvadaro inini ndakaya kumacheki nokuti tinashi ndakanda muti ndokupirawo makii ekuti ndiende kumba kwangu ndinoona kuti kumba kwangu kwakamira sei. Apa ndinodawo muriwo nevana, handingatamburi muriwo. Inini ndine nguruve, ndine huku. Saka ndokwanisa kuti ndinowana kana chibage, ndine chibage changu chiri mumba, ndinowanawo zvekudya nevana. Zvikanzi huku hadzigari mumba, dzinogara panze. Mukomana Webasa anga aripo, inova hanzvadzi yemusikana wanga achidanana naye wanga ari musikana Webasa. Akabva anzi kana mai vakauya pano usavarega vachipinda mumba ngavavate panze kana kuti vanoziva kwavachanovata. Inini handichavadi, ndakatovaramba. Saka iwo chirega kuti vapinde vasvike pano pamba. Saka ndasvika kudaro ndo zvavakandiudza. Kusvikira inini ndazoremerwawo ndazoenda paChangamire ndikanotaura nyaya yangu ndikati handisi kuziva kuti pamba pangu pandakavaka zvipfuyo zviripo ndezvangu, ndinorambidzwawo here kusvika pamba pangu. Kusvika nhasi mazondionawo ndauyawo pano padare. Nyaya iyi yanga iri yekuti tichida kuti tigadzirise kuti vanhu vairi vagare murunyararo. Vairi ava vane muchato we511 chapter 37 yekudhara iyayi valemataura padare kuti vane chapter 5 yaunzi 511 iyayi. Saka panhau dzakadari kazhinji dzinobatwa nehigh court, asi nhau dzekugarawo tichiyananisa ni1 ndo nhau yataita kuti dai anga auya murume tayananisirana tichitaurirana patsika dzedu, magariro atinodini atinoita, uye kuita kuti tisaputse musha. Asi semunhu asina kuuya ndikuona kuti pamwe murume uyu akuda kuti toti vanhu vachidini vachitorambana sekutaura kwavo kuita mudzimai wacho kuti akatoti handichadi mukadzi kune mukomana. Ati akupa here gupo? Akanipa gupo $3.
hanzi akapuwa bhubhuro zviva kuti uchiwana akatokabva pandati chida kuti tinenge tichibatsira isusu kuchiwana magariro evanhu matema. Saka zvaasina kuuya hatingakwanisi kuti tirambe tichienderera mberi nenhau iyi nekuti inobatwa nehigh court. Imereji yavo haisi customary. Dai iri customary tingadai tiri kubata tobva tataura kuti ano zvakati hatiiti, zvakati hatiiti. Saka tichambomubata nenhau yekuti haana kuuya kumatare obvisa mbudzi nhapi dzemusaya kumatare. Asi zvazvaita kudari taakutaura kunaye areza kuti chaakufanira kuti achiite yaadvise yataakumupa sedare kuti murume wako atadza aramba kudinzirananiswa. Asi advise yatingakupe ndeyekuti kana mukange paane kuti kurambana, mutemo wemuZimbabwe unotaura kuti munogowana zvinhu zvamakashanda muri mese. Zvinodingurwa neratio dzinozivikanwa nehigh court. Kunyanya vanodingura nepakati, uye anozoenda futi aine wana kana paine mamaina wasati wabva zera re18 ndiwo vanonzi mamaina. Iwawo vanozoonekwa kuti vachatogara namai opuwa kuti zvakare kuti anobhadhara maintenance yewana iwawo sekugara kwavanenge vachiita kunani kuna mai. Muri kupanzwa here ipapo? Saka zvotoita munochitotsvaga lawyer anochitoti muchitoende kudivorce, kundoshare divorce makatoigara tokuramba. Lawyer anenge akuchikugaidhai kupai guidance yekuti pamaproperties amuinawo kusvika pari nhasi asachatengeswe. Handiti ndo chekutanga lawyer anondoisa caveat. Pane inonzi caveat, handiti inogayamisa maproperties ese, nekuti mukanonoka maproperties anotengeswa. Akazi ngaatengeswa munorudza mari. Mundoisa caveat maproperties amuri kutaura kuti mune property matiku Chatcom nekupi Glenwood nekupi nemacheki. Mune zvifuyo mune chii zvese zvinondoiswa caveat nehigh court. Zvazvaitwa zvondoiswa caveat nyaya yenyu ichifamba kuhigh court. Murubangwa ndo advise tete muruzvizwa ndo zvavanofanira kuchitomhanyira izvozvizvo vachichiita kuti wotsvaga lawyer rinotondowabatsira kuti voirane zvinhu, nekuti pasina rudo harumanikidzwa. Vanokwanisa kuti wodzokerapo wotemana wobva wafa. Handiti vane humbo ivo dzekutaura kwavo kuti anga akudanana namaid wavo. Handiti ndosaka takarambana nekuti anga akuita chihure. Chimwe chezvikonzero chiripo, saka takarambana. Izvi zvekumirira kuti hanzi zvinoita vanhu vanomirira kuti hanzi zvinzi anotanga kundoenda kukoti ndiani, tiri tozonzara pamurume. Ivo havana chii, hapana rudo, hazvibatsiri. Kurambana hakuna anonzi anotanga makapuwa bhubhuro. Saka ndo ramunotoenda kuti ndakatopuwa bhubhuro chandaakuda kukanzurisa muchato wekuhigh court. Bhubhuro ndakatoramba uye kuti tisheyane maproperties. Ndo zvamunoita. Handizivi kuti mungabvunze here zvamungada kubatsirwa. Chandaida kutobatsirwawo ndechekuti iye zvinezvi inini nevana tine nzara, hatina chikafu, asi iye anga achitodza mukomana kuti atengese mombe aite sei nekutotora ngururu achiuraya achitora achinodya. Saka ina handisi kuziva kuti ipapo zvakataura
kavheti inotoiswa mambe handiti asati adi aparadza upfumi mundoisa kuti zviro zviinde paholu. Kupamba pangu unorambirwa here kusvika imba ipi kumacheke kumusha ndo zvatiri kuti imimi munochitoisa kavheti inokumisa imese handiti Vanotengesa. imimi mune kwamuri kugara handiti handiti iye ane kwaari kugara handiti kune property isina ari kugara kwanditi saka izvozvo ndozvinoita lawyer manje amuti imi muchigarai kwamuri kugara murunyararo hapana nouya ikoko iye ngaagare kwaari kugara murunyararo hapana noenda. Uye chenhatu imba kune upfumi hwenyu hapana achatengesa. Upfumi hwenyu munomao list hapana achatengesa kubva nhasi handiti zvichireva kuti patoone court order inenge yatoiswa nalawyer anotoaplya kuti izvo zviite fast pasati paane chatengeswa mozosheya. Kana akatengesa zvinhu izvozvo nhasi toti maiisa nhasi zvinozotengeswa mangwana zvese izvozvo pamuchazogowana zvinenge zvitaurwa kuti wakatodya chako izvo zvasara zvakuenda kunani uye mutemo unenge wakutodirwa wakutomubata. Ndo rubatsiro rwatingakuitei dai mumabvisa mari yenyu saka bvunzai zvamunoda kuti tikubatsirei. Ini ndinoda kuziva kuti uri munhu mukadzi sekuziva kwake kuti hakuna chaanodya ende vana havasi kuenda kuchikoro izvozvi akagara navo mumba handiti apa pakuda loya racho rinouya sei hapana mari ndinonoritora nei iwe mukadzi. Ipapo kune maloya taakukubatsira ipapo mubvunzo wakanaka. Kune maloya anonzi achii maloya anobatsira madzimai ezwala ndokuda mukumananyimo hamaenda kuzwala ikoko but sinzi nhau yenyu iri kuharare vanokupai vanhu vanotokubatsirai muri Harare kuti musazofambe muchiuya kuno anobatsira for free vanhu vamadzimai ane matambudziko vanondokupai advice motaura kuti mabva kwamambo mambo ndo atiadvisa kuti motosimuka ikoko taikumbirawo kuti mutipe ofisi yenyu kana muchikwanisa kuuya kunokumbira kuti mubatsire muri kuno vanokupai ese matauni ese iwawo maloya ariko NGO. Iyi NGO inobatsira madzimai anoshushikana vanondopuhwa bhajeti yavo yavanondobatsira mai for free handiti vane ofisi vakomana vangu vanoziva Robert vapo mukati mupuhwa ziwala mungakanga kusvika kutipa chipepa chacho Zimbabwe Women Lawyers Association. Asi vanoda kuziva ndofunga tsamba yakaona kuti ndege kunonetseka fanika inini ndine hangawa ukanosvika ukati ndiverengaiwo tsamba yako mabharana ari kuti avanyorere kuti vanhu wabatsire wabva kuna mambo tabva kuna mambo wabatsire iyo nhau yavo inoda rubatsiro asi mune vana vangani wanyorero tsamba vanobvisa mari nekuti hatina makombiyuta madheski akafanirwa mubata mukuru ari ari kufunda nyumba ari ku-ECD amwe ari ECDB mumwe wacho ndori gore ne10 months mumwe akashaya mumwe ECDB mumwe igore ne10 months mumwe ndiye akashaya Wana wadiki kwanda auke mapo pabisa sound chodiki munoramba makaidi mari unozva wakumira mukaona mnezi auda mukaro mauda mishani
Kulema kuti nekuwaridza mubhedha mushandi waripo. Achipinda mubhedha mumachikota machoda mubhedha murume akataridza nemuzimu. Izvoma izvamatori murume nekuda kuti titireti vakagara. Okay. Zvinowanikwa ndokuti tisenge tifare tikatonga takatsamwazve ini ndo zvandinetsawo mama kuti nditi ndakazvinzwa ndachada kuti ndisumuke ndipinde bhazi ndiende ndikabva ndaona kuti handina mari inokusvika sei iye ari kuti haana mari saka toita sei ini muri tete kusaidwa kwemurume kwemukadzi mwana wangu mwana wadzodzi yangu chibatsira saka ndikasiti inini zvamboita sei ndikasinzi hapana mhosva hapana chini asi kuti ndangonzi iwewe neni hatichawimbira tichatose mama mburwa here aiwa meidhanga anenge achitanga achiisa inogaya mupengesa manje nokuda kwamaoperations zvaakadai izvozvi apa ane maoperations okuchekwa idai yakachida unawakawanda uya ane maoperations amenozve asi ingakuoparetwa ndinoparetwa tikaita vatatu tatogona handiti aita watashuka ega akati aiwa ndichikuda wakawanda zvounoda wakawanda vari kubasa zvibandere dzavawakatiti mari zvinodaro asi zvinenge zvichingobva nokutsatsana aiwa okay saka mabharano hanzi tomboda tsamba vanokupa mari yekundotaipisa kuti wabva kuno kudare wabatsire iwo nyaya yavo taona kuti inoda kuti muwabatsire hawana mari saka wabatsirei Visual.